Kate here. And this is Clara here. Yeah, tinoziva kuti hatanyarara kuti dii kunge tisiyo but tadzoka nhasi. Sezvamuri kungoonawo izvi tiri panapa nhasi zuva reSunday kudai. Yeah. Tichida kukudza musiki nezvimbo zviviri zvatinoda kukupai muzuva ranhasi. That's right. And we hope kuti muchakomborerwa nekuitirwa zvakanaka naMwari. Amen. Amen. Stay blessed, guys. If you like, you can just tag your friend, your family member kuti tese tiitirwe zvakanaka nekuti dzimbo dzarikuda kuimba muzuva ranhasi dzimbo dzinonyaradza, dzimbo dzevanhu vanenge vakarasikirwa nehama dzavo kana shamwari dzavo kana vanhu vari close to them. Yes. Kuti vanzwewo kunyaradzwa, vanzwe kuitirwa zvakanaka naMwari. Yes. Dzimbo idzi dzinotiyeuchidza kuti kune musha uchaendwa. Tiri pano panyika, tiri padandaro, zvinonzi hanzi pasi pano idandaro, ichokwadi, saka hanzi tiri vapfuuri. Yeah, Saka munozongozvicherechedza kuti tiri pasi panapa, tiri kutandara. That's right. Muitirwe zvakanaka naMwari. Stay blessed. Thank you.
ya handi kunyepa ba, hatina mushapanyika, tingatandadzana, tikafara, tikadini, but at the end of the day pane kuchaendwa ikoko kumusha une runyararo, kune hama dzedu, kune shamwari dzedu vakaenda already vakatungamira. So ndo zvatatangoona ku reminder on the song. Amen. Yeah, so we will continue with another song which is called Jerusalem musha wangu. That's right. Inowanikwa mu hymnbook yedu ye United Methodist pa hymn 279. Yeah. Chimbo chatakakura tichiziva zvekuti nanhasi ichiri mumusoro kuti 279. Inotiyeuchidza kuti Jerusalem musha wangu. Tichaenda ikoko kumusha asi kunoendwa neavo vanenge vakurira. Saka tichingoyeuchidzana tiripo pano pasi kuti ngatiitei zvinhu zvakanaka kuti tizooneke tichizosvika kumusha. Hallelujah. Amen. Pane song yapinda musoro mangu nawo. Ngatimboimbeka, ngatimboti de song yekuti ndodaidzwa ndiye. Pane verse rinonditira zvakanaka pa song iyoyo. Vhesi rinoti ngatibate basa rake nemasimba misi yese, ngatitaure zvishamiso zvake zvese, tichiita zvakanaka kune vanhu nguva dzose. Ndizvozvo nemazita edu achazodaidzwa. Yeah, ndofunga ngatipoti de tobva tamboti de nekorasi yachona zvititire zvakanaka. Isong inonditira zvakanaka iyo. Is all my reminder ese kuti guys, zvese zvatiri kuita zvinganakidza tichiita zvakashata zvokudini, but yes, pane zuwa one and munetsero wazvo ngekuti munhu unodaidzwa ega padaidzwi makawanda, unonga wakazvimirira hanzi mumwe namumwe uchamira nezvake. Why is it that everything which I say song inobva yangouya? Okay, ngatimboti de ngatibate basa rake. Yeah. Ngatibate basa rake. Okay. Ngatibate basa rake nemasimba misi yes. Ngatitaure zvishamiso zvake zvese, tichiita zvakanaka kune vanhu vese, nemazita edu achazodaidzwa, kuti ndodaidzwa ndiye, kuti ndodaidzwa ndiye, kuti ndodaidzwa ndiye, kuti ndodaidzwa ndiye ndowayo, kuti ndodaidzwa ndiye, kuti ndodaidzwa ndiye, kuti ndodaidzwa ndiye, kuti ndodaidzwa ndiye ndowayo. Hallelujah. Amen. Yeah. Mazita achadaidzwa. Andikunyepa. One day. Yes. Yeah. Amen. Stay blessed, guys. So we are going to continue with the next song. Jerusalem musha wangu. That's right. Yes.
chimbo chinotinyaradza, chimbo chinotiudza kuti pane musha uchaendwa. Andikunyepha. Tanyaradzwa tese tichidawira kuti hakuna munhu asina kufirwa. Hakuna, saka tinodawira kuti mese manyaradzwawo. That's right. Tichiyeuchidzana kuti pasi pano hapasiri pedu, hanzi we are like pilgrims. Tine kwatiri kuenda. Tiri kungofamba. Asi pane kwatiri kuenda, hanzi kune the finest destination. Andikunyepha. Iyo yese yatiri kudokwairira tese kuti tizooneka tichisvikako. Yeah. Iri Jerusalema musha wangu. Yeah. Hanzi nyika izere nehuchi nemukaka. Kune hanzi dzimba dzinopenya. Hanzi kune kubwinya. Saka tiri kudokwairira kuti nerimwe rezuva iwewe neni tisanganeko. Yeah. Kwatinenge tichifamba, hazi inyika yakazara nendarama, goridhe. Ndokutaura kwazvinoitwa kuti inyika yakazara nendarama. Bling bling. Yes, kunenge kuine kupenya. Yeah. Kwakanyanyisa. Yeah. Zvobva zvandirimindisa futi song yekuti hanzi kune kupenya mugomo. Yeah. Oh, nemaranzi. Beautiful song. Yes. Nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka. Yeah. Ndiko, yes, ndiko kubwinya kuchaitika. Wow. Patichange tasangana ikoko. Yeah, that's right. Komborerwa inashe. Amen. Muitirwe zvakanaka. Amen. Tinokudai nerudo rwaJesu. Amen. Tichingoti rambai muchisapota Kate and Clara Music. Andikunyepha. Tinouya kwamuri, imi muchiuyawo kwatiri. Andikunyepha. Kuti tive zvatiri, ndimi inyaya yenyu. Support yenyu, kushare kwenyu, kukomenda kwenyu constantly. Vamwe tinotowaziva mazita avo, you know, it means a lot kwatiri nekuti chinotoita kuti toite zvatiri kuita izvi kutoziva kuti kune vanhu vanotoriko behind the scenes, kutori nevanhu vanotouya kana kuWhatsApp vachitoti oh manyarara, how far, what is gonna happen, you know, that motivation, it keeps us going kuti pane vanhu vari kuexpecta something from us. Saka yeah, I hope live yakuitirai zvakanaka sekutaura kwaita song kuti I hope manyaradzika, marangaridzwa again kuti pane kuchaendwa. So yeah, we are not here to stay. No. Yeah, we are leaving you guys